kuti ma club members mune power. Muri Zimbabwe ndine nyaya nhasi wombodo kana kutizo homwe yandakagukuchira pazuva ranhasi zvakawanda zviriko. Muri Zimbabwe ndine nyaya yandakataura yekwagutu yekuti izvo kune mombe kana kuti mombe dzakabiwa ndobva dzaisiwa motokari nenyama. Motokari yakufamba ichibva yafa yokufira parodi. Vaona kuti motokari yafa ndokubvisa nyama mumota ndokuisa mumakwenzi ndokusiya mota iripo ipapo. Vakazoenda kunotsvaga imwe mota kuti izodhonzerwe mota. Right. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandiri kutaura pana pairi kuitika minzvimbo yekwagutu yekuti izvo kwagutu kune mbudzi iri kufamba musango nemakudo. Kana kunyange zvichienda kumunda mbudzi iyo ndinotungamirira. Kana vateya makudo aya chiri kubatwa imbudzi asi mbudzi iyi iri kubviswa nemakudo. Vari kwaguru tifamba inesu. Okay. Hazvina kutanga nhasi kunyange manyusi zedu yakamboya ichiitika kuvenice mine yemakudo aifambidzana nembudzi pamwe chete. Right. Nhasi uno yakagutu. Ndine nyaya mukoma KB inorwadza inoshamisa yakaitika kubhendura kusura nezuro yemukomana anogara pamwe pamba ane 25 years dzekubereka akamuka ndokuenda pane umwe musha. Vana vakarara usiku ndokupinda mumba achibva aruma mwanasikana pamuromo wepamusoro ndokubva adzura nemazino matatu kumuromo wemwana. Kuruma akarara zvokuchema kuti makanzwa kumudzura kumubvisa mazino matatu. Hey. Zvakawanda muri kuzinzwa nyaya iyi iri kupurisa kana ndisingakanganisi iri kuenda kukoti nhasi. Right. Ndobva panyaya iyoyo ndopindira munzvimbo yeEpworth ePatoni. Vabereki vari kuchema vatsvagira vana veECDB kuenda pachikoro. Okay. Vakubva vanzi bvisai mari inonzi gogogoi. Pagogogoi vakabvisa ma70 US. Vabvisa ma70 US mari inonyorwa pachikoro parisiti yechikoro kunzi izo school fees iri kunzi izo 33 US. Right. 37 iri kunyorwa pane imwe receipt isiri yechikoro. Asi chakuvarwadza iko zvinozvi ndo chandichauya nacho. Kureva kuti vana vapachikoro kwa. Yes. ECDB zvatanga ka kureva kuti pachikoro chepe gore rino anoenda pachi ari kukwira achikwira nemagrade kana anga ari grade 1 kureva kuti next year ari kuenda grade 2. Asi shoko rakuvarwadza nderekuti achibva muECDB maari kuenda macho pane zvakudiwa futi zvinoita sekunonzi mwana wayo ane kumwe kwaari kubva. Baba Isabel vakaloda, Baba Isabel vakatakura nhasi, garirai padhuze nenhefenyuro enyu nokuti ukangosimuka chete unenge waruza. Vanenge vachida kukubata imapedza chirongwa. Baba Isabel vanenge vane nyaya dziri kupisa, vanenge vachitsvaga kanhamba dzevabatsiri. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa ndati nhamba dzisinganyadzise. Munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izo 0736 263536 0736 263536. Asi panhamba idzi muri yeZimbabwe hatisi dzekupipa ndedzekufona uyezve pamunofona musamboti ndebi zvakamira sei kungoti ndibhozvo ndikati hongu takutotsudzura kana pachisvikika panzvimbo tosvika ipapo. Tinotenda vasati vanyudza gejo 2 minutes to 11 ndine shoko riri